Kazuve zvakare vana vaMwari mufaro wangu kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose konai pastor. Pachirongwa chino kune vatanga kutibata tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inogona kupindurika neumbo hunobva mukati mebhaibheri riri shoko raMwari. Saka kana matanga kutibata nhasi sunungukai kuunzai mibvunzo yenyu yamuinayo. Any question that is biblical, tumirai kuno, tumirai pachirongwa chino, tumirai kuma numbers ari kuiswa pachirongwa chino. Then musaregedzawo zvakare to forward to your friends, relatives or whoever munofunga kuti anogonawo kubatsirikana nezvamunenge madzidza pano. You are free to forward to anyone. Nhasi tiri kuendera mberi nekupindura mibvunzo takautanga nezuro. Saka if you missed yesterday's discourse, please just search pamusoro apa munowana nhaurano yanezuro. Mubvunzo wacho wakanangana nenyaya yengozi, kuripwa kwadzo nekuvako kwayo. Saka takati wakarebesa takaudimbura muzvidimbu zvinokwana kuita zvina so that we can do justice maminutes mashoma atiinawo. Saka nhasi takutarisa chidimbu chechipiri chemubvunzo iwoyo. Mubvunzo uri kuti iwo, konai pastor, what does God say about kuripwa kwengozi after munhu auraiwa? Mwari anoti kudii nenyaya yekuripa ngozi kana paita munhu apondwa? In other words, tinofanira nekuripa ngozi? Tinofanira kuregedza here? Bhaibheri zvarinotaura here pamusoro pekuti kana munhu apondwa chii chinofanira kuitika? Saka ndichatanga ndaverenga mavhesi ane chekuita nekuurayiwa kwevanhu nekuurayiwa kwemhuka. Tonzwa kuti shoko raMwari rinoti kudii. Exodus 22 verse ya 1. If a man steals an ox or a sheep and slaughters it or sells it, he shall restore 5 oxen for an ox and 4 sheep for a sheep. Ndauti mubatisise pfungwa iri kuseri kwekuripa kana munhu apara mhosva. Apa tambotanga nemhuka. Parotonzi munhu kana aba mombe kana hwai unozvitengesa, zvozobatwa kuti hwai yatengeswa kubhucha rekwanhingi yakabiwa namadzorera, anzi madzorera anofanira kuripa. Kana iri mombe 1 yanga aba ngaripe dziri 5. Kana iri hwai yanga aba ngaripe dziri 4. Kureva kuti concept yekuripa, pfungwa yekuripa, it's very biblical. It's very biblical. Apatotaurwa kuripa mhuka yawanga waba iwewe ikanourayiwa ikatengeswa kubhucha kwawakanotengesa. Leviticus 24 verse 17 ne21. Whoever kills any man shall surely be put to death. Anouraya munhu ainzi ngaurayiwewo. Okay? Verse 21. And whoever kills an animal shall restore it, but whoever kills a man shall be put to death. Dzakuya dziri 2 manje pfungwa tambotanga tiri kumhuka chete, izvo taakupiwa mhuka zvese nevanhu. Anouraya munhu Mwari atoti anotoripwawo nekufa. That's God himself. And mazuva aya atiri kutaura, the power to avenge was still in man's hand. Mwari akanga achiri kutendera munhu kuti aite avenge. Even kubva kumazuva aKaini chaiwo, ndokusaka Kaini akaridza mheri kuti vanhu vakandibata vanozondiuraya vakazoti ndinakauraya munin'ina wangu. Mwari akanda kuisira mark so that it will protect you and people will not kill you. Muzukuru wake ainzi Lameki paakarora wakadzitwa noyamwe musukumba achiti ndauraya munhu, kana Kaini achizorevenjwa ka7 times, inini charevenjwa ka70 times 7. Saka it was a concept yaitovapo kudhara kuti kuuraya munhu kunotsiviwawo zvakare nerufu rwako iwe nyakuuraya. Then mhuka iri kunzi ngairipwe. Okay? Mhuka iri kunzi ngairipwe, munhu ari kunzi kana wangouraya newe uri kufawo. And that was when God still allowed men to avenge on his behalf. But we all know that beyond the cross, the power for men to avenge was taken away. Ndokusaka Paul achiti kuna Romans, vengeance belongs only to God. Saka Mwari akaona kuti vanhu havasi kuita izvi with justice yaaitarisira iye. Zvinenge zvazvimafavor, kana iri hama yangu handichaiurayi and so forth. Mwari akati ndakutorera simba iroro. But concept yatiri kuda ndeyekuti munhu akauraya munhu hazvingoendi zvakadaro. There must be some form of kuripira kana some punishment inofanira kuuya kana uchinge wauraya munhu. 2 Samuel chapter 12 verse 9 to 14. Tinoziva tese nyaya yaDavid nekuurayisa kwaakaita Uriya achizotora Bathsheba mukadzi waUriya. Saka tira kuti tinzwe panapa kuti chii chakaitika. 2 Samuel 12 verse 9, right? Why have you despised the commandment of the Lord to do evil in his sight? You have killed Uriah the Hittite with the sword. You have taken his wife to be your wife, and you have killed him with the sword of the people of Ammon. Now therefore the sword shall never depart from your house, because you have despised me and have taken the wife of Uriah the Hittite to be your wife.
Thus says the Lord, behold, I will raise up adversity against you from your own house, and I will take your wives from before your eyes and give them to your neighbor, and ye shall lie with your wives in the sight of this sun. For you did it secretly, but I will do this thing before all Israel, before the sun. Rauti muone concept is very consistent. Yekuti Mwari does not take lightly the murder of a human being. Munhu anouraya umwe munhu kana munhu akauraiwa nomwe munhu, God does Mwari angotarisi kuti vachita afa azviiti. Even murume aidikana nomwoyo wake ainzi David ari kunzi nekuda kwezvawaita izvi, I will make sure you suffer for it, I will make sure you get punished for it, I will make sure vamwe vachatorawo vakadzi vako vachirara navo pachena panoonekwa nevanhu. Iwo Bethsheba warara naye pakavanzika, but vako vakadzi vachararwa navo zuva rakacheka nyika nekuda kuti wauraisa Uriya. So God does not take lightly issues dzemurder. God does not take lightly issues dzemurder. But mukaenda paverse 13 ipapo patati chiverenga, there is a very important lesson iyoyo 2 Samuel iyoyo chapter 12 iyoyo, very very important lesson. Verse 13 yacho. So David said to Nathan, I have sinned against the Lord. And Nathan said to David, the Lord also has put away your sin, you shall not die. Saka chakutsvagwa naMwari kuti kana iwe waponda munhu, wauraya munhu, are you remorseful enough? Unobvuma here kuti wakanganisa? Unozvityora here uchizviputsira pamberi paMwari, wokumbira ruregerero kuna Mwari? Because David paakangodza Nathan kuti ndatadzira Mwari, I have sinned. Zvakabva zvatonzi ipapo pachibva patonzi Mwari atokuregerera. Mwari atokuregerera. Saka munhu anoponda munhu anofanira kuacknowledge kuti akakanganisa. Ende kwete bedzi kungokanganisira Mwari bedzi, but even vanhu vakaurayira hama yavo vakawatadzirawo zvakare. Because murayiro unoti ida Mwari wako nomwoyo wako wese, ugoda umwe wako sekuzvida kwaunoita iwe. Saka you cannot fully say you love God if you don't love your neighbor. Our love for God is demonstrated by our love for our neighbor. Saka tikauraya hama yeumwe wevamwe vanhu, we must demonstrate remorse to those people and to God. Saka hapana chakaipa nekuripira, because concept yacho tatoiona kuti irimo muBhayibheri. Kana Mwari aiti mhuka chainga iripwe, what more munhu waakafira. Saka kana paita munhu auraya munhu mumba menyu, taurai nehama iyoyo yaponda munhu, ibvume kuti yakanganisa. Moenda kuvanhu vakakanganisirwa, monokumbira ruregerero. Kana vati vada kuripwa, it's very biblical kuripa. Hachisi chihedheni. Wedu takakanganisa, tiregerere iwo. Mati muda mombe tiri kuuya nayo. Hapana chakaipa, it's very very biblical.